Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions tadzoka zvakare nenyaya dzenyu. I hope you are having a wonderful day kumativi mana enyika kwamuri muzuva ranhasi tine nyaya as usual. You know, this is second take it a record apa pasina audio zvinhu zvacho zvakaoma. Okay, mashofe chimbosvikaiwo pano ndine nyaya yangu yandiri kuda kureurura kuda zvimwe mamwe mashofe mungadzidzawo chidzidzo. Handisi kuti mose mashofe makabata kwete, asi ndiri kuti kune vakabata dai masiya zvembashto matsvaka denga. Tete mundiregerere ndakutanga nekuti nyaya yangu bvu ndisati ndakukwadzisai nedare rese. Makasimba here tete, ini ndaive shofe ndichityaira malong distance track, asi zvezvi ndagara despite experience yangu inotsvakwa nemakambani mazhinji. Ndikaendesa mapepa angu panonzi pamukabasa, noita senge ndiri kutengesa nyoka mhenyu. Hapana kana anoda kumabata vatete kana kutarisa zvawo. Vanongotora onzi hatisi kutora vanhu vebasa. Chero hazvo ndine inside information tete, unongoona wega kuti munyama wacho hausi normal. Ndapembedza nyika ndichizama kugezwa munyama nechinhu chandakagofa ndega. Pakambani pandaishanda tete vatyairi vaisvika 30. Bhozida vangu aigara kupinza matrucks pano neapo tete. Saka pandakatanga kusvika pakambani apa ndaipiwa malocal truck sokuti kubva kuHarare kuenda kuBulawayo noload nekuti ndaive ndisati ndava neexperience. Mbichana ndakatanga kunyatsogona kudriver nekubata time zvekuti pandakanzi wava kuita cross border ndakapembera tete kuti nhamo yangu yainge yapera. Shofe welocal neshofe wecross border mutori pamalevels akasiyana. Cross border inodyisa kana uri munhu akangwarira mari. Saka ndakapiwa truck ndikaita basa rangu nomazvo. Madriver aienda route iyi nesame load iyi taiva vashanu. Saka taingosimukirana takananga DRC. Patakadzoka ini ndakadzoka ndakaparara tete zvekuti asi unongoona vamwe kuti vairatidzika kuti vari fresh, vari kungenga kunge njanji zvekuti dai vaigona kuwana imwe trip vaidzokera futi. Kubva Zimbabwe kunobata DRC nerodhi pane mufambo vatete, kuti vamwe vangu vaive vajaira rodhi here, kuti ini ndaive ndisina experience here. Takamboti zororei kwemazuva pakaita imwe lodhi yaida kutakurwa. Pakudzoka ngoma ndiyo ndakadzoka ndiri marengenya chaiwo. Asi pane pandaikanganisa here. Ndakabvunza umwe murume wandaishanda naye andaingoti mukoma kuti ivo vanozvifambisa sei. Mukoma vakangoseka vakati hazvidi kuti munhurume angoita urume njee waitoda kutsigiswa. Mukoma wakanditi ndikasangwara ndinogona kukuruburwa masikati machena nekuti kupiwa good route kwairoyesa. Kupiwa motokari nyowani unogona kudubuka futi. Akanditi zvandaizoita neinformation yainge andiudza zvaive zvangu. Ndakaramba ndoteverana nemukoma ava ndichida kuti ndinzwisise kuti zvaifamba sei. Kuti pataizodzokera DRC pane kwavaizoda kundiratidza. Takadzokera zvekare nemalodi tete. Mukoma havana kundirasisa, vakaenda neni vakanondiratidza kuna vamwe sekuru. DRC neimwewo nyika vatete inongova njake kuti nditsanangure zvandakaona nemeso angu zvingaita sekuti ndinowedzera. Saka patakapinda muchitumba ichi sekuru vakaita senge vaiziva zvandavinga. Mudumba umu manga mune masaga akasiyana-siyana. Aya machanganibhegi vakanditi ndisaridze randinoda. Tete ndakanonga changanibhegi reblue vakanditi ndinoisa mutraki mangu. Ndakaita sekudaro. Ndakati ndichidzoka mutraki ndikawana sekuru Gudo wadova pasteering tete. Ndakada kumbokanuka azotova hana ndichizvinyaradza chiti at least Gudo haridli munhu. Rakasiyana nenyoka inongozomuka yakupandukira. Sekuru Gudo vakarova traki, asi ndakambovhunduka kuti Gudo raiziva kutyaira traki kupi. Ini ndaizenge ndopfodora zvangu hope dzeumambo kumbhedha unongozoerekana wasvika. Ende ndakasvika ndine simba tete zvekuti dai ndakaziva ndakatsvaka mushonga kare pane kuita masuro nokumonya steering. Zvakaramba zvakadaro tete.
sekuru Gudo vaingotiwo kana uda mukadzi taingotsvakawo vamausiku vanotengesa miviri. Tete ndosaka muchiona mamwe mathai vendors anopinda-pinda nematruck driver havararami nguva refu. Besides zvirwere, vasikana veusiku ava vanosangana pabonde nemhuka dzinenge dzakabatwa nemashofe asi vanenge vasingazivi kuti ndizvo zviri kuitika. Tete mainternal organs anenge asakadzwa kare ende zvimwe zvirwere zvavanopomerwa hazvirapiki chiro ukaenda kupi. Murungu akazoingondifarira nokuti ndaimuitisa mari pamusaka pekubata nguva plus madhiri emapick and drop ekubatiswa nevanhu aitidyisa zvachose. Saka zvandakaita Tete ndezvekuti pataidzoka kumba paya tainosiya truck kudepot toenda zvedu kumba, ina sekuru Gudo vangu ndaingovaisa muchangani bhegi navo kumba. Mai Trishi mudzimai wangu ndainge ndavaudza kuti bhegi rangu risabatwa, maiva nematurusi ebasa plus ndaive ndaruka stori yekuti mawekisutu edu anowatsva kubasa, saka pange pasina need yekuti vabatane nechangani bhegi. Mai Trish havana kunetsikana nazvo Tete nekuti zvaitovasevha kuwacha magresi. Kubasa kwanga kusingaiti futi zvakare kusiya changani bhegi nekuti vana makanika vaimbotarisa mota padzinodzoka kumalong trip. Nhamo yakazotanga Mai Trish pavakatanga kuti mumba muri kurema. Vaiti vanonzwa senge pane munhu ari mumba, vanonzwa senge pane munhu anoona zvese. Vaikomplena kuti chikafu hachisi kugara. Zvamai Trish vedwe, chikafu chine basa rei, handiti taitenga makatoni here. Trish aiva kumusha nambuya vake, saka taingogara tiri vaviri Tete. Ndakavaudza kuti pfungwa dzavo dzaitamba mafulawo navo, hapana zvakadaro zvaiitika. Tete zvaitaurika here kuti ndava naassistant driver asiri munhu asi Gudo. Mai Trish vanga vave nekasisimi kekuti kana vakangobuda pamba Tete vomhanya kumapostori. Pamba panga pava kuitwa choto. Ivo Mai Trish Tete vainge vatosiya chechi yavo vatowa madzimai full time. Saka ndaiti ndikangoti mvee kumbonotandira nemabhuru angu, assistant driver wangu ainzwa nekudirwa muteuro nekunyangadzwa nevaimbiri pachoto chaigara chakuitwa pamba pangu. Minamato yaMai Trish yakakanganisa madhiri angu. Gudo rangu rakazobuda musaga Tete, ikavabatai mumastreets. Muzvina Gudo ndini. Gudo rakapumuka Tete rikatiza, handisi kuziva kuti riripi izvezvi. Apa murungu Bhozida akati ndipomira kuya kubasa pane zvavachiri kuda kugadzirisa. Ndoziva kuti murungu haasi kuda kuti dyo, nekuti mukoma vakandifonera vachindiudza kuti truck rangu rava nemutyayeri munyowani. Zvichireva Tete kuti changu painge pasisina. Apa kuti nditsvakane neGudo iri ndotangira papi nhai vedwe. Dai ndine mari ndadzokera kuDRC ndimbononzwa kuti chii chiri kutora nzvimbo. Ndakambokumbira mukoma kuti pavanodzokera vanditakurewo, vakati murungu ari kuvava neyema unauthorized passengers, saka aizakwanisa kuenda neni. Zvinhu zvacho zvoita senge zvasimuka mhepo yemuranyamavhuvhu chaiyo. Asi zvamanje ndiri kutambudzikwa ini. Kana pane mashofi ane link pano ndibatsirewo, ndinovimbisa kuti handichabati mushonga futsi. At least Gudo ranga risina zvekuzoda ropa mukati. Kana pane mashofe akabata pano ndapota arasai muna Zambezi mushande zvesimba renyu chete. Zvinoita senge zvinonakidza asi hapana zuva risingasviki. Yezvokutiza ukaita Gudo rangu ukandipa nhamo yakanyanya. Iyi nyaya iyi kare kwedu taingokuratiwa kuti kwai vanhu vanodrivisa makudo, but we never thought kuti it was real. But unoona kuti zvitori real. Pane time yataibva kuBulawayo unotoona driver gonyeti achinyatsoya kuoncoming. Ipapo on that particular day taibva kuBulawayo agodouya kuoncoming, uchatoflasha otokunoona kuti zvandichafa, wotobuda murodhi wopaka kuti adarike. Munhu here kuti Gudo riye chidriver, what will be happening? Imi zvakaoma. Regai tipinde munyaya. Ndakakura ndichigara nagogo nabamnini nemacousin sisters angu. Masista angu tu aindifarira. Mukuru takasiya naye ne5 years, mumwe wacho takaenzana. I remember ndine 7, mukuru aindibatira kuti tiite zvinyadzi. Takasvikirwa neuyu wandaive same age naye, akati taimese ndokuti asareva. Takaita ini changa chava chijairira chedu zvekuti nemudiki uyu pese pataiwanira mukana taiita. Ndakazosiya ndave 9 years ndachinja kwekugara. Nyaya iri kundinetsa ndeyekuti ndo pandakaroora pekutanga mukadzi akaenda, ndikaroora umwe wandakugara naye, asi kuti ndinorota ndichita bonde nasisi ava vadiki vakamboroorwa
ka1 vakasiya murume vakazomitiswa ka2 nevanhu vakasiyana. Mukuru wacho akaroorwa vakasiya akaroorwa pamwe, asi imba haisi kumira. Mubvunzo wangu uri pakuti zvatakaita tiri vadiki hazvisizvo here zviri kukonzeresa, uye ndingaita sei kumisa hope dzekurota ndichirara nehanzvadzi yangu? Ndava ne27 years. Saka I don't know zvinhu zvacho zvakaoma. Handizivi kuti vari attracted kuna sister yavo here, kuti zvavaita vane 7 years ndo zviri kuvatevera, kana kuti kungofungisitsawo zvavo. Life just happens. Hanzi development is psychosexual. You remember vanhu vakaita ningirikindi vane vachiti development iri yevana inenge iri psychosexual. Ne muchitofunga zvekuganga zvekudoti zvebonde izvo vanhu vanotanga kuzvifunga kubva vari vadiki. 7 years vanhu vanenge vakutofunga kuenda kumaumbwe vachinoti ndiri baba ndini mai. Anyway, zvakaoma. Saka I don't know kuti can we blame it on the past? I think my chair is down. Exactly. Yeah. I don't know kuti can we blame it pane zvavaita here kana kuti I don't know. Munongoti taura kuti munofunga chii. Regai tipinde munyaya inotevera. Halo tete nevedare vari pano. Ndawa nungo dzekuenda kuemail vatete. Nyaya yamaverenga, a lot of people are victims kunana sekuru hanzvadzi dzana mai. Nenyaya kunzi muzukuru itsvimbo yasekuru o muzukuru mukadzi. Ndakapotsa ndaita victim in 3 different cases. And by that time, you won't even notice kuti it's an abuse. You just take it lightly kuti hazvina basa. My parents separated. I had to go kunogara nasekuru baba wa mama kumusha. Patakaita ndindoga musikana akanga aripo with my young brother and my other young cousin brother, mwana mai guru. I was the mother of that house at an early age because pamba paidyiwa, because kuti pamba padyiwe, it was me. At the same time, I had to go to chikoro. Munoziva chikoro zvekumusha, it's a bit far. And kumuka hamuna kana alarm, munomuka seshiri kana dzarira. Kuseni pamwe moto mbotanga maenda kumunda, mozoenda kuchikoro zvese. I'm the one aisiya order. Ndini samai vemba, because there was no one else. Gogo vainge vakashaya 1999 chaiyo. So sekuru vangu vaita zvemushonga vachirapa havo vanhu, not kuti vakanga vakaromba, but kungoziva mumedzi kuti you used to tell us kuti varoi vanomixa mushonga vakaita sei kuti vaende pamakuva vachibata moto zvekuti mototi chipoko, and which is true. Taigara padhuze pemakuva waitoona moto uchitobva kudzimba ukasvika pachuru chemakuva motanga kunzwa noise kufamba like footsteps nenoise kutsika miti nemashizha. Zvakaoma. Anyways, sandiyo nyaya yangu. So through nyaya yekunzi kumikisa mushonga ikoko, sekuru vakatiudza kuti pane mushonga inomixwa zvekuti munoona shinda ogavi rakaita nyoka. There's this day pamba pakapfuura mwe baba vave nembiri yekuroya, vakanga vakura avo baba ivavo, vakanga vasara nezino 1 chete mukanwa vachifamba netsvimbo, and vaive vakapinda zvigure. Ahead pavakafa havana kubuda nepadhoo pavakaboorwa pasa. Ayodhu pavakafa havana kubuda nepadhoo, pakaboorwa paside pemba chiburi vakabuda neipapo, not normal door child. Baba vaya pavakapfuura, sekuru vakanga vasipo, vainge vainda havo kuwawa semunhu aino hake chikokiyana mumaraini neweekend. After vadarika, it was around 6 zemanheru, kuchangosviba takapinda mumba sezvo kwaiva kwadoka, and sevana taitya tete. Hameno chakangonditi vheneka kudhoo, takaona rino zinyoka tete richipinda padhoo richienda nekuseri kwemapoto. Taive takagara mukitchen tichidziya moto, kusaziva kuti yaiva nyoka yechokwadi here kana kuti baba vaya ndivo havo vaiva kana gavi otambo zvairehwa nasekuru zviya. Zvisinei takabuda mumba nekutyati kanogara panze kumirira sekuru kuti vauye havo sezvo vainge vainda nemakii avo emumba mavo. Nemba yasekuru chete tairara mukitchen, ndimo maive mukitchen mubedroom medu. Zvakare sekuru vakauya vakadhakwa havo semazuva ese, tikavaudza kuti ndiyo nyaya iri pano, taona nyoka. And sekuru ameno, he makes these things, vakamwaya mumba and started to look for the snake. Hanzi mushonga was to weaken the snake. We didn't find the snake, but sevana takati tiri kutya kurara mukitchen. Vakati uyai murare mumba mangu. Tikaenda hedu korara mumba masekuru muya. Tarararara, sekuru as me
kuti ndizorara nawo pambedha pavo. Semwana handina kumbofunga zvakawanda, ndakaenda ndikanorara pambedha pasekuru paya. Sekuru ava ndibaba vamama. Takarara and sekuru started inserting chigumwe chavo mukati mangu. He was trying to see, I don't know, kuonei. Asi lake havanawo zvavakaita. Vakati, hanzi panhu pako padiki, chigumwe changu hachikwani. Nekuti pamwe dai chaikwana, dai ndakarepwa musi iwowo. Nekutya ndakabva ndadzika ndikanorara pasi pakare. Handina kuda kuzosvika padhuze nasekuru ava. Nekuti ukasvika padhuze vaikubata mazamu vachiti akukura here mazamu aya. And then, by then, I was in primary school. Second attempt, ndaive ndichangopedza form 4 and cousin yamom sekuru zvakare wasn't okay. Ndikabva ndakumbirwa kuenda kunogara navo. I went there, vaigara nebrother yavo yaenda kubasa. Sekuru vakanga vanetsana nemudzimai wavo, mudzimai akaenda. That's why ndaive ndakumbirwa kufanogara navo kumba kwavo. Ndakaenda ndikagara. I could see kuti baba is up to something. He had his security company, saka vairara kubasa. Vouya kuseni ndiyo vaiva mukuru wemagadzi acho. Mamwe mazuva vaidzoka manheru. And he tried to kuda kurara neni. I refused. From that time, he became my enemy. Vaisada kundiona ndine mukomana. He was very jealous. Vakaona mukomana, yaiita hondo nemukomana naye kuda kumurova and stuff. You know, you couldn't tell vabereki kare. Vaigona kuti nonyepera kuti hanzvadzi yangu yakudaro. That led me to an early marriage because I was running away with my virginity. To make matters worse, dai sekuri vavo vakandibata. Dai ndiri kurarama ndiri HIV positive. Vanorwara, but God saved my virginity and my health. Sekuru vangu vai vakavenga murume wangu zvisingaiti, but I know what was the reason behind. Vai vakamvenga because havana kuwana mukana wekurara neni, saka vaimvenga kuti akadya pavaida kuhla. Third attempt, I went home, coming from SA, went to my sister's house. Then my cousin gave birth. Taifanira kuenda kunomuona hospital. I was alone pamba, and my other sekuru came. Vachiuya kuzonditora tiende. Vachinoona kamuzukuru akabva Joni tete. Ndakaona mashuro chaiwo lucky door rekudining ranga rakashama. Sekuru vakangopinda, vakabayirira kubedroom. Sabhuku vakamira kuti twi. Ndakajamba kubuda, ndichimhanya, handina kuzombodzokera mumba. Ndakanomira kugedhi, murume mukuru akazobuda adzikama. Zvasangana nenyadzi mukati. Vakapinda mota, ndipo pandakazoinda ndikanokiya door tikaenda kuchipatara. After visit, vakati ndonokusiyai kumba. Ndikati aiwa, ndinoenda nekombi. Uone sekuru vechitatu ava munhu anoremekedzwa neprovince yese. Vanotozikanwa vari baba vesangano vakuru, kunoenda ana mufundisi wese. Asi vaida kundibata kana vaiti maybe ndava mukadzi mukuru here hameno. Saka tete ndakapotswa ndabatwa nana sekuru kakawanda, ende unogona kuona kunge zvisina basa. Ndiko kanyaya kangu. Ndasara ndisina nharo, especially pana sekuru baba. Sekuru baba vachipinza chigumwe munhengo yemwana. Munhu ari kuprimary school, munenge muchida kutraya chii? Zvinhu zvacho zvakaoma. Then vekupedzisira vakadopinda nhengo yakati twi. Then vamwe vaivagadhi vaidodzoka vachida kubata munhu. What is that? Zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete. Rimwe gore ndichangopedza zvidzidzo zvangu zveufundisi kuchechi kwangu, ndakabva ndachanya zvangu kumondoro kwandainoona vatete vangu, hundreds yababa vangu. Ndakasvika zvakanaka, tikava nekutandara kwakanaka navatete. Nemusi wemugovera tete vaiti vanoda kunoona mufundisi kuchechi. Ini hangu semunhu aiva asina zvokuita ndakati ndiite tag along. Ko yai vangu vechirimo zve. Ndakasvika vatete vakandintroduce kuna mufundisi. Vakati vanofara kubata neni kana ndaive ndakasununguka ndigosvonda navo zuva raitevera. Mumusha makaroorwa vatete vangu. In fact, area yavanogara mune mbiri yekurovesa vanhu nezvishiri. In fact, tete vangu vane mwana akavata pasi nekuda kwekutumirwa zvishiri. Saka kuinvitwa kwandakaitwa namufundisi kuzoparidza kusvondo, ndakangoti chance given. Ndawana time yekurova bembera nekutsiura varoi vemunharaunda. Tete ndakaenda kucheti ndikaparidza shoko remusi uyu. Ndikakota vhesi iya inoti usarega muroi achirarama. Ndikatanga kunyomba varoi vemunharaunda umu ndichiti vachanotsva kudenga. Ndakazopedzisa mharidzo yangu ndichiti ini
handityi varoi. Anoda nezvangu ngauye pamusha pavatete vangu maisinyoro ndiite 1-on-1 naye. Ko vaigonditei? Hapana, takaonekana namufundisi ndikatofamba ndiseka navatete vangu kuti mandiwa here paya, havana kikiki, havana kana mateneni, ndombonzani. Takadya chishushuro chedu, tikambotandara, tikazoonekana tete tava kunovata. Imba yaive flat roof, dziya dzimba dzekumusha. Pataitandarira taive tabva mukicheni yekubikira. Imba yacho yaive nemakamuri 3, sezvo painge pasina mwana mudiki. Ndakavata vatete pava pakati pousiku, ndipo pandakanzwa kuti mukamuri mandaive ndiri maive mapinda vanhu. Maita kurema kuita usiku 3 hwemindo chibani chigopfuta kudai ndikanzwa chafuridziwa chadzima. Regai ndizame kepiri same issue. Ko chii chiri kuitika? Ndakanzwa ndodirwa mucheka padama zvikanzi chitaura zvawanga uchitaura kamasikati. Ndichida kuzama kuti ndiite figure out kuti chii chiri kuitika. Rimwe dama kwati inzwi rakataura richiti tisu varoi vacho, taura zvawanga uchitaura. Ndahanda kukakama. Rimwe zenya pwati kumeso. Tete ndakambozama kushinga semurume, ndikanzwa mapipito ose ava kurema. Apa mambama aiveonaya left, right and center. Kondiri kurohwa nani? Hapana chandiri kuona. Kunanaira foni ingabake. Zviya zvekuti uri murume unombokangama. Ndakabongomora mhere tete, ndotonzwa kuti ndikasadaro ndinofuma ndakafa. Nekugara kwandaive ndaitwa, ndainzwa kuti mweya wangu waive wakusiya nyama yangu. Ndakaungudza. Aingodaidzira titaura ka zvawanga uchitaura tete. Vakanzwa struggle yangu, vakapinda mumba imomo. Maiva nerima, vakapfugama vakati chimuregerai ipwere. Zvaitika mukusaziva. Ipapo inzwi rakapindura, tangonyarai imi maisinyoro. Nhasi chaiye tanga tichawana nyama. Ndakanzwa mitsindo yevanhu ichibuda mumba, asi vanhu vacho ndisingavaoni. Vatete vangu vakati ndivate sezvo zvousiku zvisingataurwi usiku. Ndakamuka mangwana, nyama dzakaneta kunge munhu anga achishanda basa rinorema. Tete vakanditi ndisazofa ndapamidza zvandainge ndataura, nekuti ndaizotumirwa zvishiri zvikandirova masikati machena. Ndakaoneka musi iwowo. Iko kana vaizoda rematch musi wacho. Asi ndakadzidza chidzidzo musi uyu. Ndakapotsa ndafa tete. Iko zvino kana ndichiparidza chinangwa changu ndechekutendeusa vanhu vazive Mwari, kwete kuda kuita zvimaconquest zvisina basa. Anyway, zvinhu zvacho zvakaoma. Ndonyaya yavakasangana. Handiziti mufundisi rudzizvo waifanira kudana Jesu. Kana ukatoona wapinda pakadai utokodana Jesu chero kaita matsikirira, vaifanira kuda zvino pakauya zvishiri. Aiwa zvizere kugokweku. Ko takamboenda zvekutemborera tichi ngokwesu. Taiponerera vana vachivhiringo zvirimoza hivi zvekugokwe. Vachivhiringo vachidzipwa. Vamwe panokandwa kana rimwe zidombo, so pachikandwa matombo achiita kunaya pamusoro peclassroom. Aiwa zvishiri zviri kwezvo. Asi bhatiri rangu ratijelasira, saka regai tigumire panapa guys. Mungosiyawo macomments mundiudza kuti munofungei. Ndatenda.